Musha chifa tipedza sanhasta liga mangwana takanogara pasi semhuri tikatanga kuonesa umwe neumwe kubvira kuna namai vamwari kwako nana vatete nana baba vedu vakuru kubva kuna vasweya nevanun'una vavo vese ndikati vana baba chinhu chanda kukumbira ini 1992 taenda kumushangu tikati tarisai muone makuva azaruka asi dai mamuri vamwe vanhu matsvaga dombo rokuvhara mwena iwoyo mhepo isaramba ichitutira vanhu mumwena umwe chete. Ndakavataurira shoko iroro kana vana mai varipo vanozviita asi vakatadza kuzvitambira nguva iyoyo. Ndikati aiwa inda kuenda asi muchazondifunga kana zvadii zvamachii. Saka nhasi musodzi ndikuramba ichikoerera chete nekusingaperi. Hatizivi kuti Mwari wedu kana inga ngozi yakaparwa nana baba vedu kana yakaparwa nemadzitete chero nani taigara pasi semhuri toona kuti ingaripika sei nokuti isusu musha uno unotobhara. Saka nhau yandiri kutaura inoshungurudza. Vagari vari kuuya muvanengwa vachiva pakati pemusha uno. Saka izvozvo ndo zvandiri kuti ini nhama dzangu hatina kugumira kuchema nhasi, hatizivi kuna Mwari. Ndo zvandiri kutaura kuti tibatsirikane. Mungaita shungu hazvanzi dzangu vanun'una nevazvikuru, mungaita shungu mukadii dererai shungu dzenyu dzose. Pamashoko ataurika pano ndakamirirawo ini sababa vari pano kuti zvataurwa nevauya vachibva kuHarare ava neshoko ravataura ndakarimirirawo pano ini. Kana tichinge tanetsana ndo patinenge takutsvaga mambo. Sabhuku aripo pakati pedu, isusu tisamanya zvedu. Ngatisei mabhireki pane zvese. Isai shungu dzenyu kana makakoka futi. Isai matiriga ose muise pasi. Nokuti tiripo isusu tinotomirirawo chataurika chese tinenge tichitarisawo kuti ichokwadi here. Kana dziri nhema tinobisa, kana chiri chokwadi toisira amen. Saka ndo mashoko andiri kutaura kuti bisai shungu mese. Vanhu vese vari panapa vese ava nauyo vada kutonzwa kuti inoperera papi. Saka ndokukumbira hama dzangu tiri pano, hama dzedu dziri pano nevese vauya vari pano. Saka ngatibisei shungu tese. Mutambo tinoutamba tichibetserana pasina akundwa kana anoti ndakundwa kana kuti anoti ndagoni. Tinoda kugoneswa naMwari tese. Umwe neumwe nebasa raakapiwa panyika handiri shoti, anorienzanisa ndiye Mwari. Saka ndinokukumbirai mose, vazarai pasi mese, ndinokukumbirai vauya vese vangaitindwa vana sekura. Nhandare yebhora iripo, marefuri aripo, vateere nevatsigiri varipo. Haleluya, haleluya. Ndosaka ndati ndinoda kuti mubise shungu. Hapana anongedzerwa kana kuti anoita shungu kuti zvimwe mira gara pasi. Tiripo isu. Hakuna panewo chifi njerere vakati izvozvo ngazvinyarare. Ndinowadza kuti mambo imbomira zvenyu mambo. Kana pane mota tinofana kusvinwa tese takadii takatarira. Mambo vanombomira, sabhuku vanombomira, tombotarisana nenyaya iyoyo. Inoperera papi tikuenda futi. Ndosaka tiri pano. Haleluya, haleluya. Saka munhu wese ngave nemufaro, munhu wese ngave nemufaro panyaya ino. Tinoda kunoviga tiresi zvakanaka, todzoka toparadzana zvakadii. Izvozvi kushayika kwakaita seZimbabwean dzimweni dzenguva dai ndakaudzwa vachirwara saizvozvo ndaiwana rimwe zano rokuita. Ndakanga ndiri kuZhombe kune umwe musha wakaremawo ikoko. Baba vakastroka, mwana akastroka, mwana asikana anozvipusha. Saka unongo dambudziko riri papi. Saka kurapwa iwo unge watenda nokuti ikoko kwandakabvawo ndakatoataura kuti aiwa ini ndikukubatsira ndakubatsirani. Asi chokutanga chakanaka ndechekutaura wega ndakubatsira. Haleluya. Ndatenda zvamakapedza.
tete vachigadzirira, tete vachigadzirira. Vana baba, vana mai, vakoma, vanina vangu nahanzvadzi. Ndiniwo ndakamirira vana sekuru, vana serengeni kumapu. Ndongova nokutenda vanoraitika pano kuti tichengetedze muzukuru. Haina firo inozivirisa kudai. Mashoko angu mahombe andingataure kudarika kutenda. Yengoti ndinokumbirawo mbuye kwakatumbi kuti kana maona nyoka yapinda mumba, garai pamwe chete muone kuti mungaipindire sei nokuti munotyisa. Ndatenda hangu. Tete vatete asakuna makambe wakwasha yuko makambe pamusoro vana baba nana mai ine hangu semurume wemufi ndangosumuka unditende vana tezvara vangu indandiri kuBotswana pakaitika nyaya iyi asi ndangotenda kubata kwakaita vana tezvara vangu handina zvakawanda ndatenda hangu aita basa right kuri kutevera mai vemufi musure sisi mai fochu vachigadzirira asi vari kure tijambe mai fochu vachibudawo mai fochu wapo mai fochu
nevataura vaya vachiti ivo ndo vakanga vaine murwere asi isu tanga tisina kana pekutangira. Regai nditende hama neshamwari mauya pano kuzotibatsira homwe yakadai. Zvinondirwadza kuti ndinge ndakamira ndichitaura asi nekuda kwekuti hakuna zvandinogona kuita. Ivo Mwari vari kumusoro kudenga vanoziva. Takave nemazuva akawanda tiri pano nokunga rufu hazvina kutanga nhasi. Takatanga kubva mupesande tiri pano tine vakanga vainesu pano vachichema nesu vachitinyaradza. Gamuchiraiwo kutendwa mose maitibatsira. Ndigotenda zvakare vepamakambe vakasvika mukati menzvimbo iyi. Vari vamwe vaigona kuramba kusvika nekuti takanga tatora mugere tikamuisa mumusha asi vakave nesu. Ndigotenda zvakare vakabva kuHarare vakauya mukati menzvimbo ino. Gamuchirai kutendwa. Regai nditende vose ane chaabvisa mukati memusha uno sechipo chekubatsira. Gamuchiraiwo kutendwa. Rambai muchingoita zvakadai, musaitire isu toga asi kuti rudo rwenyu rambai muchiitira vose vakakodzera kuita rudo. Naiwayo ndichiti haleluya. Aye munhu vazoti vari nguva yavo kana vashaikwa. Regai nditaure ndichiti pane chikamu chimwe chaita sekuti vanga vachitaura vese havana kuzvitarisa asi pangoitawo vana vazvitarisa vakaona zvakakodzera kuti regai vazvitaure nekutenda. Regai tipe mukana unoyu kumusikana Evi ataure atende zvakakutenda. Amen, vanhu vaMwari. Amen, vabereki vose vesari pano. Enda kuti toda kutenda sekuru pane zvese zvavatiitira kubva pakatanga kurwara amai vakamira nesu kusvikira amai kusvika vave pavari nhasi vachingomirawo nesu. Tinoda kutenda nebasa ravari kubatsirana nesu. Tinoda kutenda nezvavari kutiitira mukati menguva inoyi. Tinoda kutenda kwavari. Avanza zvavandinyevedzera pano vanga vaida kutenda basa rakatiwa nasekuru vanga vachitenda apa ndizvavakaita basa guru rekutsvagira vari kuchema usavi. Andizvamanditaurira mavana. Alright. Tezva rave pamakambe. Pamusoro vanoremekedzwa vese nzvimbo ino kana atezva redu pano mabhuku nachizugelele navese vakati vakomberedza panapa. Ini ndakamira panapa ndoda kutenda chiko chakaitika panapa. Takatora mazuva zvinoita zvokuti vanhu vakatora nguva yenyu panapa isina kuita zvakanaka tisati tafika. Ishoko rakaitika kuti mukomana anga ana akasvika zuva ratakamirira yangu kutenda imi sevavakaunharaunda inini vese vakaungana pano neimwe vakaita basa refu murambe makadaro tatenda. Alright. Pari zvino regedzai ningomira sakansela nokuti papurogiramu varipo nditaurewo mashoko avasiya pano avaona maono vachidarika. Shoko rokutanga ravasiya kansela vari kuti purogiramu iya yezvitupa yadzoka. Saka kubva musi wa23 vari kutanga kuforest. Musi wa25 pahovano apa. Nyaya inobata vakasaririra vaya. Enda munotora zvitupa. Muna Oktoba vari kutevera vana kundipa date. Vari kuti vava vari musocial warfare vari kuzowedzerwa
vakanyoresa kusocial welfare vaya namba yambenge yechikonzidwa yakuwedzerwa kuti muwane makawanda. Imwenyewe vasiya hanzi mwaka wakutanga uyu nguva yekunyorana panyaya dzembeu yatanga. Masabhuku hanzi kana monyora vanhu musasiya nyora vanhu vese. Right, ndikasvika ipapo ndapedza sakansela ndakudzoka kuunhu hwangu. Pari zvino sabhuku andinoziva kuti sabhuku ndo vanozopedzisira. Sabhuku vachataura tave kurinda uku, mashoko asabhuku tichanzwa tave kurinda uku. Saka pari zvino tichimirira vari kumirirwa pano. Tanga tichifanira kunge tatowana munamatwa, asi watomira kune vari kumirirwa nokuburiswa kwebhodhi yehama yedu tichienda kupi kuguva. Saka basa rero I think rinenge ramisiwa nezvikuitika, handizivi kuti poitwa sei. Right, kana munamato waitwa vanoburitsa bhodhi mugara ndongozvitaura. Veukama sahutsakana futi mugare makagadzirira. Veukama ndimi chatitakurira mutumbi uchienda kunzvimbo yavo. Tave kuguva ikoko ndapana mufundisi ari pakati pedu vachaita basa ravo rekashoti maridzo shoti maridzo. Kokupesira chazowana mashoko kubva kuna support.